Yu baby, tisatakanganwa, tisatakanganwa. Hey. Naiwe ko zvazvichiitwa naChido kapo iye Chido nemufesi wake. Iwe chichocho newe iwe unotoona kugona kuti vanhu ava vadanana unoziva. Asi tombori kana proud nemufesi wake. Chido. Manje ndo vanhu vanotodanana vaya. Kana baby. Ndaona kana mafambiro avanga vachiita mutauni. Imagine cha vanhu vachiita kufamba mumwe ari uku mumwe kuti ungati like vanhu vari kutambidzana chimuti cherelay kudai. Kuti vanhu vari kudzingirana. Vanhu vanodanana zvakasiyana hazvireve kuti kana vanhu vachifamba vanenge vari vaita serious nezvinhu zvavo. Ungati vanikaita sezvo unoita zvekufamba uchindiremba. Ungati chero pane vanhu vanonakirwa zvakadai. Ini handitonakidzwi zvekuti pese pese ungongodei. Vanotodanana vanhu vaya vanotoshamisika vachitochata. Uchingoti vadanana vadanani ungori kudanana ndokudanana papublic. Ah. Dai vaidanana sha even dotasa kana even vanambotaurawo nezve kana kungotaurawo nezve relationship yavo so uchingotaurawo nezve couple yavo. Zvatopera like hatodi kana havasi comfortable kutaura nezve relationship yavo nevanhu. Simple. Vanhu vanosiyana siyana vamwe vanofarira kufamba vakagana vamwe vanofarira kufamba vakasumudzana vamwe vanenge kufambira kufambawo zviri normal. Uchatoshamisika kana utochata hazvitoshamisi togona kutotanga kutovatangira kurambana tototanga kutorambana vasati vatorambana. Watichi? Watichotangira kurambana so nemaplans ekurambana? No, it's not like that but ndinoza mangoro kuti vanhu vanenge vachidanana. Utoplana zvekutorambana. Hazvisiri izvo baby. Saka utofunga kutoti tichachembedzana tichavatangira kuchembera. Ufunga zvekuti ticharambana handi? Ndingotaura. Ah, ende uchindijairira uri kuti kudii? Zvikureve chii izvozvo? Ndikutsamwira zvekutodaro.